Mhofela vati vambonyorera madamboss public letter isu tichingomaya tichingoti varambana vazodi imikani rudo ruri kuenderera mberi. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Alright guys, Mhofela vanyora vakati pafeya ndanga ndimbori sweet zvangu zvati ndainyora hama dzangu kwete dzagogirani idzo dzisina mavhoko nezvirungamutauro. Saka vaizonyora tsamba yabva yanzi cover kiss before you open envelope perfumed. Dear Cleopatra, it's only a matter of missing that has forced my pen to dance grammatically on this piece of paper. First, let me allow my pen to regurgitate ink under the control of my automatic hand. How are you pulling the wagons of life? I would like to believe that the Creator is still allowing nature to accommodate your biological existence by allowing you to be part of the ecosystem, taking in O2 and exhaling CO2. I'm so into you. Our love is unbreakable. And without you, my life is incomplete. My pen is now crying for freedom. So let me liberate it. Yours in love, Ngodza. Ibigani. Tsamba idzi muchiri kudziziva here veduwe. Vamwe vatori mudzimba izvezvi vakatovaka misha netsamba idzodzidzi dzainzi kiss before you open. Zodhirowa tumwe tumabutterfly veduweka. Munozviziva wani kuri tonzi aiwa madamboss vakabva vatonyengereka izvezvi vatori nevana vairi. This is a sweet letter guys. Timbotiwo panyaya dzakawanda dzatichitaura dzinenge dziri deep pamwe pacho tombotiwo rika timbosegawo kana veduwe.